chigovernment chaemarson Mnangagwa chakadhakwa ichi. Mhuri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndabhonoda kurara ndikanoti the best way kakungogara ndiga ndingokupamhai futi ndingokuzivisa izvo zvine zvichiitika mastreets esocial media. Nhasi pane nyaya imwe yandiri kusangana nayo yandiri kuona iri very important kuitira kuti mungogara mangoziva zvinhu zvirimo. Pane nyaya iyi yakakosha. Comrade Traore vari mukati but pane tsanangudzo kana kuti mhinduro dziri kubva nekuna Advocate Nelson Chamisa, cause nhasi I called someone are very close to Advocate Nelson Chamisa, cause you know kuti ivo mukuru wangozonyamba chingwafonera pese you know it was a Sabbath day, so it's obvious kuti cause avatodaire zvamuchose when it's Sabbath day. But I called someone who is very close to him ndakati ko muri kuionawo sei nyaya yekuti Comrade Traore vakatorwa, and is there anything that you guys can do to help since nyaya iripo ndekuti he is more like munhu weopposition Traore panguva yetitori nei, even nesituation yaasangana nayo pane here zvamunokwanisa kunge muchiita pamusoro pazvo. Ndobva ndaoneswa zvikanzi don't worry, mhinduro richauya kubva kumukuru. But there is one thing that I want you guys to know kuti most of my verses and zvese zvamunoona zvichipindurwa zvichinyorwa naChamisa zvezve dzinenge dzitori mhinduro dzezvinhu zvakawanda, but chinongoitika pepe anonopindura zvinhu nebhaibheri most of the times, but pane statement raanowanza kunyora pekutanga ndo rinenge riri statement rinenge rapindura zvinhu zvakawanda zvinenge zvaningirina even mubvunzo iripo. Traore anozivikanwa zvakanyanyisa nenyaya yekungowanza even kana kutuka vanhu onyazomuziva musho vanokutaurira vese kuti kungozoti aiwa panapa tatombobatwa. The likes of ana Chamisa vakachiona Chamisa ebogus mbavha iyo chinchi. It's on record, handitaure zvinhu zvandisingazive. Even myself nditone marecordings akawanda endakaita naTraore achitaura mastatements iwayo. Even kune vanonyatsonzwisisa vanonyatsoziva Traore vanonyatsoziva zvinhu zvandiri kukuudza izvozvizvo. But mhinduro yandiri kuona iri kupindurwa naAdvocate Nelson Chamisa panapa yandaona yavazopindura, because inini pandabvunza zvinhu izvi kutimu yavo it was 7 o'clock in the morning, 7 a.m. ndo pandabvunza ndikati unotiwo kudini nyaya iyoyi, but don't worry ndichazoenda ndichazotaura nemukuru, so handizoti vazotaura nguva, but ndazoona mhinduro yatouya yakanzi seek peace with all men, bless those who persecute you, bless and do not curse. Ndo mashoko kana kuti mhinduro yangodzoka. Ndo type yemhinduro dzinonzi mhinduro nyoro dzinodzora kutsamwa. Ndo type yemhinduro dzacho idzodzidzi. Saka ndangoti kune team rese, kune vanhu ndikuziva kuti kune vanhu vakawanda, more than 15,000 people dzinenge dziri nherera dzasiwa why dzasiwa dzisina mufudzi wadzo Traore ari mukati mavakomana ari mumaoko ezvigananda panguva ine, because inini according to the sources manzwira ndaita zvinhu arunzi kuzvigananda vari kumuda zvisingaite, especially presidential security iyo iri kunyatsomuda zvisingaite. Hanzi vari kutomboda kumbotombomuona kuti mukomana anotembei zvinhu zvese zvanenge achiita zvezve. Timu rese remastate security saka hanzi vari kuda nezvake zvakanyanyisa. So ameno, but Advocate Nelson Chamisa kuti seek peace with all men ndo respondi yapindurwa. Aiwa ndo type yemhinduro nyoro dzinodzora kutsamwa. One thing that I like about Chamisa ndechekuti hatuke vanhu chero zvakaita sei. Aiwa ndo saka pepe ndichizomboti vanoda Advocate Nelson Chamisa itai kuti ahoyi, because ndinenge ndichiziva kuti no man, chero zvazvo zvikanzi anogona kuti vamwe vanoti aiwa anotaura zvinhu zvisina musoro bhozi anenge vhura bhaibheri panenge pasingadiwe bhaibheri apa. I think apa anhongapo seek peace with all men, because even though ukatarisa nenyaya yacho iri kubatwa naAdvocate Nelson Chamisa iri kubatirwa Traore ari kunzi ari kukonzeresa causing violence, ndo nyaya yaari kutongwa nayo yaari kuchajwa nayo court. Uri kuzviona zvinzi anzorese angachikoza violent. Saka uyu ari kubva angopindura kawana akabatanidza achiti seek peace with all men. Aiwa chinopedza muri yeZimbabwe ndangoti ndingopfura nepanabhozi ndikuzoti sometimes so munoda kumbopfura muzoti what exactly is going on. Isusu nyaya tinenge tinadzo takadzibata takata kupinda deep, a lot is going on. Vanhu vari kupindurana kunzoku. Ameno munoonawo sei nyaya mucomment section. Sara makateerera futi mudhara ari kutaura apa mozondiudzawo zvese ka1 kuti muri kuionawo sei nyaya yacho iyoyo. Vishe murubende yeZimbabwe iri fani, unonzwa fani, unonzwa rimwe bugwa zvaro burwa
titazadzeta kushanda nehurumende yeSouth Africa yenjani njani. Ona munhu wacho mupurwa zvake haana kana chainacho kana bhasikoro pamwe kana pamba paka pasati pamvura netairi ngoro zvaro kana remota richipushwa nezviwana. Ndiye munhu anobuda shama muromo kutaura zvinhu zvisina basa. Wana weZimbabwe wachisafa, wachipiswa nematai, wachiurawa. Nhasi madzibaba echanduko naSaruwaka wabatwa pasina wiki. Handiti but Commander Geza ndiye muridzi wenyaya. Pane mwedzi mingani wasati wabata Commander Geza hawasi kuziva pavari? Hawasi kuziva here pavari? Zvinhu zvinganiko zviri kuitwa muZANU-PF navanhu veZANU-PF? Hawasi kusungwa, hawasi kubatwa. Anonzi anuyo wakanga wachinja wamuti abve pachigaro akarambira wakadii kumusunga. Zvikananda ndo zvakutotonga nyika. Masoja akatarisa, mamwe majenerawo achihya mari, masoja madiki asingadyi. Imi maovheti nemi mabhirigedhiya wakarwa hondo imi amunzwe here kurwadziwa nemawanga ari mumiri wenyu muchisiya matakanyanya akadaiswa achiitwa naMnangagwa? Ndo zvakaurayira Teurai Mujuru izvozvi izvi Mnangagwa zvaari kuita. Mnangagwa haana kana history yeZimbabwe. Mnangagwa vanhu vanomuziva wandomuziva nenhau yekuuraya chete, kwete imwe nyaya. Tarirai vana veZimbabwe, ngatisvinurei so masoja nevana veZimbabwe, ngatisvinurei tione kuti zviko zviri kuitwa nevanhu ava murumbozvionawo here? Murumbozvionawo here vana veZimbabwe kuti masoja imimi muri kuzvionawo here? Zvimbambaira zvingani kwamabhiregedhiya zvamakadarika muchidarikira nyika iyi? Nhasi ndoye maakusiya ichiitwa izvi naMnangagwa asina history. Kuda tagwirei Scott Sankwanya, Chivayo, wana Machakaire, wana Mai Mutsvangwa, wana Opa Muchinguri. Opa Muchinguri uye mai wayo wane mweya wakashata singaiti. I still remember waenda kunonzi Kutanda uko, mai wayo akakudza imwe nyaya, imwe history yemusingazive. Wakasvika Elton Mangoma akaunganidza vanhu pamusangano, vanhu vakazara kuchida kuya Didmus Mutasi. Wakanga waya nemafertilizer, wakadira fertilizer mudhamu, howe dzikafa, dhamu kuzara kuchena fertilizer, matraka efertilizer. Ndo chii ichocho munyika ichi? Wari kuchimoyo, wari kunyadzonya, wakafira nyika iyi, wari kuti kudini? Newane mapfupa ari musango izvezvi, asi tozikanwa kunzi ari papi nehama dzawo hadzitozivi kuti wakafirepi. Munoti wanofara imi? Ngoma ikaririsa yakuda kubvaruka. Kubva Mugabe wacho aripo, hatisati tamboona matakanyanya. Aya ndo anonzi matakanyanya, zvitamba wanana chaizvo chaizvo. Unzenza hwechembere hwakatangira kumahumbwe, hauna kumbotanga yakura. Muri mabhuru ekuzaza nyika yese wana, muchitambisa nyika, muchitambisa mari yenyika, goridhe, maminaro ese muri kungoita zvamunoda. Ndosaka makavhura chinzira chenyu chisina basa paairport apa, chekupinza madrugs, kubuda negoridhe, kudii zvese. Chiiko nayo mwana? Masoja muri kunyatsoti kudiko nenhau idzi varume imi? Muri kuti kudiko naimi? Munoti tiite seiko vana veZimbabwe?
munosvika kuti unomwe vanhu vari tofa muSouth Africa, munomwe vachitopiswa vachitotsakatika, hama dzavo dziri akumanaka. Makatarisa government yeZimbabwe muchipururudza kuridza mururu. Mwari havasonyeswa kuti Mwari hapfeki jaketi. Kana chikabudura chaicho hapana Mwari anomuziva. Fare tindiki, nguva ichakwana, nguva ichakwana. Mnangagwa nezvigananda, nguva ichakwana. Newana wako nana ukusiriya Mosi, nguva ichakwana. Chenjerai kubata magetsi wakomana nezvemuda kuita izvi. Chenjerai kubata magetsi. Ngoma yemakuridza ikai icharidza umwani kuseri sekuseri sengoma yeZioni. Ndichazotaura rimwe remakore. Nhasi ndimururira pemuchatanga kuridzwa imimi, pemuchaona kuti oh, njuga dzakatsveyama, njuga dzewaroi dzakatsveyama. Ya chenjerai, ndatenda. Batai mazuva aya masoja ka mapurisa ezvezvi kuZimbabwe kana uchidzingirwa nemupurisa usambowara, tiza nemuminzwa kana muzvimadhongi kana muzvimachagudukira chezvo vamwe chichibaya maure, tiza neimomo anobayiwa bhutsu pasi pebhutsu avo pana kana chinhu. Mapuri ega ega chawainacho chinyowani imboma ndochinjowai nacho yekuda kuruwa vanhu. Wabereki nawaning'ina nemadzikoma madzisekuru avo. Hey, iyi nyika ikai zvakangoiomera. Hamnangagwa chimbonyarawo kanhu naye wedu. Chii chimbonyarawo? Haunyari pasi rose richikuteerera richiwacha zvese zvaunenge uchiumana. Zviriko here izvi? Beware, muchazozviona. Tiri pano.